Right, zviri sei matraders. Pavidhio redu ranhasi tichange tichiratidzana kuti tinodownloada sei MetaTrader 5. MetaTrader 5 ndo application ratichaconnecta pabroker ratichange tichishandisa pakuita sei pakutrada. Saka kubroker ndo kwatinoisa mari handitika like kudeposita nekuwithdraw handiti. Ku MT5 tinenge takumuvha mari kubva kubroker tichiisa muaccount yeMT5 handitika kwatinotrada. Saka kana wakuwithdraw futi kwaunenge watrada kuMetaTrader 5 unoiendesa back kuna broker then ozoibuditsa manje nemaways akasiyana siyana kuti uwane cash yako yaunenge wakashandira. Regai tiite step by step yachona muchinyatsoona kuti zvinofamba sei. Saka chinje kutanga kuenda ningirikini store yedu yatinodownloada ma-applications handitika. In this case inini ndiri kushandisa Android, saka ndichienda paPlay Store. Saka kana uchishandisawo maiPhone nemamwe mafoni akasiyana siyana, munoenda kwamunoita sei kwamunodownloada ma-application handitika. Moenda pasearch panapa. Tiri pasearch tichanosearcha MetaTrader 5 handitika. Tadai tinotora ishi irapa iyi handiti ndo yatinonotora tobva tadzvanya install. Saka regai tiinstall application redu handiti. Vanenge vane internet dziri fast unokasika urapinda handiti maona seniso rakutoinstalla. Torimirira roita sei ropedza kuinstalla. Right, kana radai rinenge raita sei rapinda mufoni medu tikaita back tikadzoka kunoku kuma applications kwedu kunoku tinobva taroona application redu rakanaka riripo apa handitika. Right, video rinori rapera. Ngatisangane panext video patiri kuratidzana kuti tinoconnecta sei broker neMT5.